the bones of Moreblessing Ali that were put to rest today shall rise again. This country shall witness the rising of the bones of Moreblessing Ali. Their death is to no vain. Mwari ndiye mubatsiri wedu, hatizi kudzisa kune vanhu, takudzisa kuna Mwari. Because so far we are happy because 2 years munhu asina kuvigwa, it's not a joke. Vanhu makangotakura mingiroro, but nhasi tatise mhuri tasunungurwa. Ana kurewa nemunhu wani ndosaka ndati paya ari mukati asi vamwe vari kufamba vari kunze vari kurarama vari free of which vakati urayira hama yedu kumudimburidzira upenyu hwake munhu aizvishandira achichengeta vana vake achizviitira life yake aitibatsira tese tese kubva kunani kusvika kunani saka tinorwadziwa mutongo hauna kana kutombotigutsa kana kana hatina kugutsikana nawo.